SeZhigure takatumwa kuti tinge tichienda kunochera ivhu paCottage 593 yaBaba Guti. Mkomanashi ndinoda kureurura ndisati ndafa. Ndakabatwa nechirwere chekenza muna 2018 asi nanhasi ndichiri kurarama. Pavanhu avo vatakaenda navo tichinoba ivhu iri, vaviri vakashayika kwasara ini noumwe wangu. Vaviri vakafa zvava zvirema. Handizivi kuti kutukwa here naMwari kwakaitika kwavari, nekuti takasangana nemurume ainge achipenya pamba ipapo. Ndainge ndiri Chigure uye zvekare ndainge ndichigara muHighfields. Takazoshevedzwa neimwe n'anga iyo yainge ichigara kwaMachipisa, ndokwayainge ichirapira ikoko. Tasvikako kuMatare, sekuru ivavo vakati kwatiri vainge vasisina masimba nekuda kwekuti n'anga yavo yekuMalawi yainge yakashayika. Saka mukufamba vachida kusimbisiwa vainge vakaudzwa kuti mishonga yavo inge ichizova nesimba kuti vange vachikwanisa kuzoita mamiracles nekuzowana vanhu vakawanda. Vaifanira kuti vange vachitsvaka apo panenge paine ivhu rinenge richinzi ipapo pakatsikwa nengirozi. Saka takatumwa tiri 4 takapfeka marigalia edu SeZhigure. Izvi zvakaitika pari pakati pehusiku. Handina kuda kuramba nekuda kwekuti ipapo zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndainge ndiine mhuri apa ndainge ndisingashandi. Saka takabva tachizobvuma kuti tinge tichizoenda paCottage 593 muOld Highfields. N'anga iyoyo yakati ivhu iroro rainge richazoibatsira, ende zvechokwadi after zvimakore mushure mekunge tavapa ivhu iroro, pamba pavo sekuru vacho painge pava kutosvika maminista. Takasvika paCottage ipapo, it was somewhere kuma 2 AM. Tainge takanyarara kuti zii. Patakangotanga kungochera ivhu tainge takanzi tinofanira kuti tinge tichizadza maplastic bag 3. Tichichera ivhu kudaro pakarova imwe meni, but meni iyi haina kurova pamba ipapo, yakangotinhira ikarova mudenga. Isusu SeZhigure izvi tainge takazvijaira, tainge tajaira kuona zvinhu zvinotyisa. Takachera ivhu iroro tichiisa mumapepa bag. Tiri pakati pekuchera kudaro takaona chimwe chinhu chandisina kuzombokwanisa kukanganwa kusvika muzuva ranhasi. Kumusuwo weCottage takaona munhu ainge akareba, ainge akapfeka zvichena, ainge akamira akatambanudza maoko, meso ake ainge achipenya semoto. Takabva taziva kuti imba iyoyo yainge isiri imba zvayo, asi yainge iri imba yainge ichirindwa nengirozi. Takazobvapo tichitiza, tainge tiinawo mapepa begi edu awo ainge aine ivhu. Kubva musi iwoyo patakanopa n'anga, pamba payo painge pava kugara pakazara vanhu, ende yainge ichirapa vanhu ichishandisa ivhu iroro. Pakange pava kutosvika maministers. Pane vamwe minister avo vandakazotosangana navo musi iwoyo ndainge ndaenda kunoridza mbira. Ndadaidzwa nasekuru ivavo. Ndaendako ndipo pandakaona kuti vamwe minister vainge vatoripo, asi vakauya huri usiku. Vainge vakapfeka rimwe zijaketi vasingadi kuonekwa, vakavhara musoro wavo. N'anga zhinji ndo zvadzinoita munzvimbo dzenyu dzamunofungidzira kuti inzvimbo dzinoyera vanhu vanonamata. N'anga dzinoedza kuti dzinge dzichiba anointing. Ipapo vakange vachida kuba anointing yaBaba Guti vachishandisa ivhu repamba ipapo, asi chakandishamisa ndechekuti ivhu iri rakatoshanda. Minister ivavo vakatouya vakataura ivo vakati vainge vasingachafarirwi ikoko uko kwavainge vachifanira kuti vange vachizovhoterwa mushure mekunge vapiwa ivhu kuti vange vachigeza naro hanzi kwe7 days. Vakahwina zvine mutsindo zvikanzi mavotes ainge akarigwa, but sandizvo zvakaitika. Vakahwina nekuda kweivhu iro ravakashandisa. Vamwe vakomana avo vatakaenda navo vakazotanga kurwara kwava kuremara kunyana makumbo avo. Vose vakange vachirwara nezvirwere zvimwe chete zvakafanana. Iniwo ndakazobatwa nekensa, ndakamirira kufa.
Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangoma hazvo vedu we hanzi takazviita muna 1997 hanzi n'anga ndo zvadzinoita vanofamba vachiba anointing. Ichokwadi here ichi kuti anointing inokwanisa kubiwa kubudikidza nevhu repachurch kana kuti panzvimbo apo panenge pachinzi pakamboonekwa ngirozi. Is it true? Ko ivhu racho kana rabiwa rikasanganiswa nemishonga sei richizoshanda? Ngatibatsiranei mucomment section. Kana muinewo nyaya dzamakambonzwa, you can also come to my inbox on Facebook. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana nashi, please hide my name. Ininiwo ndauyawo pano uye zvekare mumacircles angu nditori munhu anozivikanwa chose, ndokusaka ndasarudza kuti ndige ndichishandisa ghost account. Ndiri munhu anodya mari dzangu ende kana ndikatanga kuspenda mari mumaclub vanhu vanenge vachitondiyemura vachiti imbinga. Asi kudai vaiziva upenyu hwangu hwandinorarama usiku, hapana aizoshuvira kuzova ini. Nhasi ndauya pano nekuti ndaneta moyo wangu, ndingangoti nyama yangu haichagoni kutakura mutoro uyu. Ndiri kugara ndiri mudepression. Makore 5 adarika awo ndakange ndiri rombe, ndainge ndisingagoni kana kuzvitengerawo kana bhandi chairo kuita sekunge uchasunga bhandi newaya. Ndakazoenda kune imwe n'anga kuMozambique ndikanopiwa mushonga yepfuma yekuti ndinge ndichizopfuma. Ndakaudzwa kuti ndainge ndichazowana a spiritual wife, mukadzi wemumhepo uyo achange ari nyoka. Nyanga iyoyo yakati kwandiri, upenyu hwako huchachinja, asi mukadzi uyu unofanira kumufadza usiku hwega hwega sekunge uri kufadza mukadzi wako. Panguva iyoyo nekuda kwekuti ndainge ndiri murombo ndichingorarama, upenyu hwainge huchirwadza, hwainge husina kana direction, ndakaona kuti izvi zvainge zviri nyore. Ndakaona sekunge ndaizozvikwanisa, but urombo hwakaipa nekuti hunokupofomadza meso ako. Ndikati hapana kana dambudziko, hazvina kana kumbooma izvi. Variko wani vanoita mhiko dzekuuraya vabereki vavo. Mukomana mari yakabva yatanga kunaya kwandiri sekunge mvura yemudenga. Ndakazokwanisa kutenga imba muSouth Africa after ndavhura kambani yangu, ndikatenga maG-wagon angu 2, ndikakwanisa kutengawo imba kubva kune umwe murume uyo wandakasangana naye kuMozambique. Handingataure angu kuti imba iyi iripi, asi ndichangoti muBorodzel. Ndakabva ndachizotanga kuita mabusinesses angu, ndikazoita partnership neumwe muZambian. Ndainge ndava kupota ndichienda ndichinonohodha chibage kuZambia necement, asi mufaro ndikangoti wakazogumira ipapo nekuti mukadzi uyu wangu wemumhepo haasi munhu asi ishato huru kwazvo. Usiku hwega hwega kuma 1 am nyoka iyi inobuda mune imwe special room iyo yandakaivakira mumba mangu. Nyoka iyi iri kungokura zuva nezuva. Dambudziko riripo nderekuti nyoka iyi haifariri nekungogara mumba, inoda kuti ndinge ndichifamba nayo, ndichishaina nayo sezvinofarirwa nevamwe vakadzi. Inoda intimacy yakanyanyisa. Pandinenge ndichiswedera pedyo nayo, muviri wangu unoita chando nekuti ndinenge ndichitya inyoka chaiyo. Bonde ratinoita nyoka iyi inoita zvokundimonerera muviri wangu wose. Inenge ichindisveta simba rangu, urume hwangu. Sikarudzi yangu inenge iri mumukanwa mayo. Mushure mechiitiko ichi ndinosara ndakaneta zvokuti handitombokwanisi kusimudza ruoko. Kune vanenge vasingazivi, semunhurume ukaita iya yavanoti masturbation, zvinokonzeresa kuti ugare wakaneta, kumwe kuneta kusiri normal, kuneta kwepamweya. Ndo zvandinonzwa izvozvo each and every day painouya ichizorara neni. Pakutanga ndaiona sekuti ndichazvijairira nekuda kwemari, asi iko zvino zvendaneta handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. This spiritual wife
she has jealousy, ane jealousy inotyisa. Akandikudza kuti kana ndikangofunga zvekudanana nemukadzi panyama, mari yangu yose inopera, uye zvakare ndichafa rufu runorwadza neaccident, zvekuti nyika yose ichashamisika kuti munhu uyu nemotikari yaanga achifamba nayo haitarisirwe kuti ingaita accident ikakudubuka kudaro, uye zvakare ndichatsviramo mumotikari. Ndava nemakore 5 ndisingazivi intimacy, kuzivawo mufaro nemukadzi, nekuti ndakasungwa nenyoka. Ndinokwanisa kudanana nemukadzi but handitendedzwe kuti ndinge ndichirara naye. Ndine musikana uyo wandiri kufambidzana naye, akanaka chaizvo. Musikana uyu iye anogara kuAvondale, but zvinotomunetsawo mumwoyo kuti sei ndisingadi kuva intimate naye. Ndinomuda pavakadzi vose avo vandakafambidzana navo mumakore awa 5, ndiye wandanzwa kuda. Ndinoti kana ndichidanana nemukadzi ndinokupa mari, ndinokuitira zvose, asi handidi kana kukubata, kukukisa kana kurara newe. Iko zvino zvindine pfuma yakawanda, asi ndiri kurarama sekunge ndiri mujeri, ndiri mumba mangu. Nyoka iyo inotouya kuhope kana kuri kunzi ndikatadza kupefoma pabonde, inouya kuhope kwangu, inenge ichindituka ichiti handisi kugona kuifadza. Inongoita zvinongoita munhukadzi, kungogara ichingopopota nguva dzose, ende kana kuri kunzi ikandipopotera kuhope, zvinhu zvangu zvinotombodhakwa zvekudaro until ndazogona kuifadza pabonde. Iyo inoda kuti ndishandise mishonga iya inoita kuti nhengo yangu inge ichizova yakasimba apo pandinenge ndichirara nayo. Inoda kuti ndirare nayo kwemaawa akawanda, 2 hours and above. Brother Nashi, ndaneta. I think kuti ndichatokanganisa makidneys angu, nekuti pazuva roga roga ndinotonwa mapiritsi awo anoita kuti ndinge ndichizova nesimba pabonde, ende izvi zvinoita kuti ndigare ndichingotemwa nemusoro. Ndiri kuda kurasirira mari iyi kure, ndive hangu murombo kana kuti rombe zvekare, pane kuramba ndichirara nechireptile ichi usiku hwega. Munokwanisa kuona vanhu avo vanenge vachiita sekunge vari kufara vari mumaclub, vanhu vasingarari, vanorara usiku hwose vachingodriva motikari dzavo, inhau dzekuti vanenge vachitya kurara mudzimba dzavo. Ndiri kutsvaka n'anga kana mupostori anogona kundisunungura panyoka iyi pasina kuzofa. Ndo nyaya yandiunza pano mukoma Nashi. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi munoona vanhu vakawanda vanongorara vachidriva motikari dzavo, vanotya kurara mudzimba dzavo. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana uine hama kana kuti kana zviri zvo zvaunoita kurara uchingodriva motikari, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi, muri sei please hide my ID kuita kutorasa mubhini, tichazoritsvaka zvedu later on zita rangu. Ndiri kushandisawo ghost account. Kosei mava kusaposta kuTikTok, we miss you here. Ndinouya hangu kuYouTube but ndinofarira TikTok kudarika YouTube. Ndinoda kuti munge muchindibatsira. Ndine nyaya yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri muna 2019. Zvinhu zviri kundirwadza kusvika pari nhasi. Ndine shamwari yangu uyo vandakadzidza naye kuhigh school. Ndichamuti Fadzi. Ainge ari musikana, ainge ari intelligent, ainge akanaka, uye ainge aine lucky pazvinhu zvose. Tichipedza chikoro, Fadzi akabva awanikwa nemurume uyo ainge aine mari, yainge iri mbinga chaiyo, kwayainge ichigara handingataure. Inini ndikangosara hangu ndiri mughetto. Ndaiona kumberi uko Fadzi ichizotova mbinga yechikadzi. Ainge asingachauye kuzotiona uku ghetto. Aingoti kana akangouya
aingoona vabereki vake otodzokera zvake. Maybe ainge ava kutya kuti aikwanisa kuzotora urombo kubva kwatiri. Ndakabva ndachizotanga kuzvidya mumwoyo mushure mekunge ndasekwa nezvimwewo zvevasikana after zvanzwa kuti hanzi Fadzi ainge akati zvekutamba nevanhu vasina mari iloss. Saka ndakazotanga kuzvidya mumwoyo mangu nekuda kwegodo. Ndaitadza kurara ndichifunga kuti nei iye ainge akawana murume akapfuma apa isusu tainge takakura tiri tose. Panzvimbo yekuti ndige ndichifara ndakaenda kune imwe n'anga iyo yainge iri kuChipinge after ndaenda kunoshanyira sekuru vangu. Ndakasvika kukomba kwen'anga iyoyo ndikaiudza n'anga iyoyo kuti ndainge ndichida kuti imba yaFadzi inge ichizosvika pakuparara, asi ndainge ndichida kuti inge ichizoparara nenzira dzinonyadzisa zvekuti haazombofa akazodiwa zvekare nemurume wake. N'anga iyoyo yakafara nekuti ndiko kwainge kuri kubasa. Ndakabva ndachizopiwa chiremwa-remwa. Ndapiwa chiremwa-remwa ichocho ndakanzi ndaifanira kuti ndiye ndichizonochipisira pamusoro peguva kana ndadzoka kuHarare. Ndakazviita izvi mukoma wainge uri usiku apa hana yainge ichirova. Ndakatsvaka huswa hwangu ndikatsvaka nezvitsotso ndikabatidza moto pamusoro peguva but painge paine tombstone rainge rakaiswapo. Ndikavesa moto wangu ndikabva ndachizotora chiremwa-remwa chiya ndikachigadzika pamusoro pematombo. Chakatsva ndokubva ndachizotora ndiro yandainge ndiinayo ndikachigadzika mundiro muya. Chakatsva ndakaramba ndichingowedzera huni kuda. Izvi ndakazviita about 3 hours ndikazobuda mumakuva samwe kuma10. Ndainge ndisingachatyi manje. Ndakazotora madota acho iwawo ndikanzi kana ndikanoisa madota iwawo sezvo chiremwa-remwa iri mhuka yerima inofamba vanhu vakarara, ndikanzi kana ndikasanganisa nemishonga imba yake yainge ichazoparara. Asi ndakanzi kuti inge ichikasika yaparara ndaifanira kuti ndige ndichizonomwaya madota iwawo pasi pembedha wake iye Fadzi uyu. Saka ndakazoenda kumba kwavo ndikatanga kuwirirana nemunin'ina waFadzi ndichimubatsira kuita homework. Fadzi paakanzwa nezvazvo, Fadzi one day akazoya akanditora ainge andikoka achiti ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake kunonwa tea tose. Akabva achizondisiya mumba make achiti ainge achida kuenda kunoona kuti kugedhi kwainge kuinani because kwainge kuine motikari iyo yainge ichiridza huta kugedhi. Ndakabva ndawana mukana, madota angu ndainge ndiinawo mukapesi ndainge ndiinako. Mukoma paakangoti achingovhara dome ndokubva ndamudongorera ndikaona akananga kugedhi. Ndakamhanya ndikapinda mubedroom make ndikakotama ndikamwaya madota echiremwa-remwa pasi pembedha wavo. N'anga yenge yakandiudza kuti kana ukamwaya ukadaro zvichaita kuti pfungwa dzevanhu vemumba imomo dzinge dzichizovhiringika vange vachiita zvinhu zvinonyadzisa sekunge imhuka dzemusango. Zvakaitika mushure memavhiki 2 zvakatyisa kana vanhu vose. Murume waFadzi akange aenda kuSouth Africa nemabusinesses ake akabva achizosiya baba vake vainge varipo pamba ipapo. Vainge vakura nekuda kwemadota echiremwa-remwa chiya. Mweya wakabva wamuka mumba imomo wainge uchazoshamisa vanhu vose. Fadzi akabva abata baba vakabereka baba vake vatezvara vake akatanga kusvina nababa vake vatezvara vake ivavo. Saka mushure mekunge vatanga kurara vose vakabva vabatwa navatete hanzvadzi yemurume. Sezvo ainge agara asingamufariri Fadzi uyu akabva ataura nyaya iyi ndokunyadziswa kwakaitwa Fadzi. Iye akange asingatozivi kuti chii chakaitika. Aiti ainge aine confusion, akange asingazivi kuti zvakafamba sei. Akasvika pakuuya kwandiri achiti ainge achida kucommita suicide. Ndikati usacommita suicide, hazvina kana basa. Akati haazivi kuti chii chakaitika kuzonosvika achizonorara nababa vemurume wake. Munhu wose akamuti yainge iri pfambi, muroora asinganyari. Akarambwa nehama dzemurume including murume wacho.
pari zvino fadzi uyu anototanda botso, upenyu hwake hwakaparara. Iniwo wacho mukoma handina kana zvandakambobenefita, nditongoriwo munhu anotongotambudzika. Dai kuri kunzi ndakazoroorwa nemurume wafadzi, zvimwe kuda taiti, but haana kana kumbogara akaita kana hanya neni. Akazotoroora umwe womusikana, handina chandakabenefita, asi ndakangomuitira utsinye because ainge ava kutishainira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, shamwari yafadzi, zvamakaita utsinye zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hanzi kana munhu akangoita godo, the next thing kutoroya munhu unenge watova muroi nekuda kwegodo. Reketai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbira kuti uise confession yangu iyi pachichannel chako, nekuti ndiri kuda kuti vasikana vakapusa nemadzimai ari kutambura muno muZimbabwe vanzwe chokwadi chichavavava to the bone. Zita rangu inini ndichazvichengetedzera zita rangu, asi ndine makore 18. Ndichangobva mukupedza chikoro uye zvekare ndiri virgin, pure virgin. Chinhu chekutanga chamunofanira kuziva ndechekuti inini ndakanaka zvisingaiti. Chiso changu, muviri wangu neganda rangu rakagadzirwa zvetop level, ende Mwari vakatora nguva yavo kuita sekunge maparents angu akagara atobhadhara mari kudenga kuti ndige ndichizogadzirwa kusikwa neunyanzvi naMwari. Handisi musikana wekuti ndingaswera ndichinyengererwa nezvemastupid poor men vanofamba netsoka kana kuti munhu anofamba nesecond hand motikari. Varume varombo vanenge vari kuinbox kwangu vachiti I love you, ndinokasika ndabloka, nekuti kunaka kwangu hakusi kwekutambiswa nemunhu asingakwanisi kunditengera iPhone itsva mwedzi wega wega kana kundiendesa kuDubai kunozorora. Chinondinakidza ndechekuti ndinoona madzimai vaya avo vanonzi masingle mother nashi, ndinoseka kusvika ndava kurwadziwa nembabvu dzangu pandinovaona vakadzi ava vakatakura vana kumisana yavo, vakamirira makombi vachiputitswa nezuva. Apa kana dziri mari dzemaintenance, munhu anopiwa $10 mari yemaintenance. You got exactly what you deserved. Makapusa mukanyengererwa nevarume varombo muchiti rudo rwechii pasina mari. Inini pazera rangu ndinotoziva kutoti rudo ibusiness. Kana ukashaya mari unenge uri stupid pamberi pangu. Imi madzimai makasiwa nevarume musazouya pano muchiti upenyu hunochinja. Kwandiri hazvichinji nekuti ndine standard. Ndakachengetedza uvirgin wangu kwete nekuti ndinotya Mwari, asi nekuti ndinoziva kuti ndiyo ichazova capital yangu yekubata mbinga yechokwadi. Handisi kuzopa muviri wangu kumurume anogara mugeto, anodya sadza nemuriwo makuseni, masikati, manheru, mazuva ose. A big no. Ndiri mwanasikana akanaka. Vasikana vakanaka sesu tinofanira kuti tinge tichigariswa mudzimba dzakanaka dzekunana Marital, vana Glenlon, uko kwatinenge tichidya mari yevarume vedu, kunyange zvikanzi vanenge vakura hazvina kana basa, kunyange zvikanzi ndi sugar daddy ndi bless hazvina basa. Varume vezera rangu vachiri kuchikoro kana kutsvaka basa, kwandiri imimi muri trash. Musatombofunga kuti mungawana mukana wekutaura neni. Nashi, ndizivisire vateereri vako kuti beauty is power. Kana uri musikana akanaka asi uri murombo, uri kudarikwa shamwari, unofanira kuti unge uchishandisa beauty yako. Inini ndicharoorwa nemurume ane private jet, uye imi masingle mothers rambai muchichengeta vana venyu muhurombo hwenyu, uye zvekare muchazotiona isu tichitoenda nenyika ndichirarama upenyu hwepamusoro-soro. Handina tsitsi nemunhu murombo, nekuti urombo isarudzo yeupenzi.
Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana uri murombo kwandiri you are trash. Akomanaka. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndine 18 years. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Idzo mbinga idzi dzaari kuti ndo dzaari kuda. Mangwana hauzouyi here mwanasikana uchizotipa maconfession uchiti zvechokwadi wakasangana nadzo mbinga but zvakazoitika after. Hanzi musandiudza kuti upenyu hunochinja, hwangu hauchinji. Hanzi ndine mastandards. Hanzi maintenance $10 zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu uye zvekare munge muchizondikwazisirawo vateereri venyu. Ndakatanga kuteerera maconfessions awa kubva kuZim confessions nekuda kwebasa rangu iro randinoita usiku. Ndinenge ndisina hangu zvekuita. Pandakapiwawo password yeWi-Fi ndo pandakabva ndachizotanga kuitawo zvekuteerera maconfessions usiku, kuri kuvaraidzawo nguva kuti ndinge ndichikwanisa kuva ndini zvandinenge ndichiita usiku. Saka inini ndinoita basa rekugadha imwe shop iyo yandinochengetedza muHarare muCBD. Ndinotya kuti ndinokwanisa kana kudzingwa basa, but at the same time ndiri kutya kuti zvinhu zviri kuitika hazvisi normal. Ndokusaka ndauya panapa. Ndiri murume ane makore 34. Ndichati ndinogara kubudiriro uye zvekare ndinoshanda as a security guard. Ndashanda kwenguva refu. Ndainge ndichitambira mari yange iri basic. Ndainge ndichitambira $130. Mari yaisakwanisa kuti ndinge ndichichengeta mhuri yangu. Tainge tichirarama upenyu hwekungokwereta. Asi kubva muna October of 2025 zvinhu zvakabva zvachizochinja nenzira inotyisa. Bosi vangu, muridzi weshop yandinogadha, vakandishevedza muoffice mavo vakati, iwewe ndinozviona kuti uri murume akasimba uye ndinoda kuti ndige ndichikupa rimwe basa riri private kudarika zvaunoita izvi. Kana ukariita mari yako inobva yakwira kuita $280 mwedzi wega wega. Ndakabva ndabvuma. Vakati dambudziko ravo nderekuti ivo havachagoni kuti vange vachirara nemudzimai wavo. Vane chirwere hanzi chinonzi impotence, asi mudzimai wavo achiri kuda kuti awane bonde. Saka ndikuda kuti iwewe unge uchizouya mazuva awo andinenge ndati nhasi uya unge uchizorara nemukadzi wangu. Ndakavhunduka asi ndakabvuma. Ndakati zviri nani ndinenge ndichingorara hangu namadam boss. Ndakabvuma dhiri iroro. Kubva musi iwoyo pay yangu yakabva yawedzerwa. Kana ndikada mari vanondipa. Musi wa 6 February takasangana pane imwe hotel hombe muHarare. Pandakapinda muroom, mudzimai waboss ainge atogadzirira atozora mafuta anonhuhwirira uye zvekare ainge akatorara pabed, ainge akashama akandimirira. Ndakanzi ndinge ndichienda kunogeza but ndakabatikana. Boss vainge vakagara pasofa rainge riri muroom imomo. Vainge vakapfeka gown dzvuku, vakabata glass rewine. Vakati kwandiri, tanga basa rako usandinyara, ndizvo zvandiri kuda hangu izvozvizvi. Kana uchida tinodzima malights. Ndakapinda mushawa ndikaita nguva ndirimo kusvika ndichizoteverwa nemukadzi waboss. Tikapinda mumachira. Murumu umu mainge muine mibhedha miviri yainge yakakura. Pandakange ndiri pabasa riya nemudzimai uyu, boss vainge vakatarisa zvedu tichiita bonde, vachitaura mamwe mazwi asiri echishona kana chirungu, vachiti vari kuzvifarira zviri kuitika. Saka ndakazotopiwa bonus $50. Vakati wagona basa zvanhasi. Iye zvino ndava kutyira upenyu hwangu. Handisi kunzwisisa kuti zvinhu izvi zviri normal here zviri kuitika. Please ndibetsereiwo. Ndiri kusafira mari iyoyo $280. Ndiyo confession yangu. Ndavanza madetails akawanda. Ndichakuudzai mukomanashi kunyika kwandiri. Ndangoti ndiri muZimbabwe zvangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vavanza madetails enyaya yavo. Vakangoti zviri kuitikira muZimbabwe asi hanzi vachazondiudza kunyika kwavari.
zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vari kusafira $280. Zviri normal here izvi zviri kuitika kuti boss wavo anenge akangogara kwaanenge akagara ivo vachisika bonde nemudzimai waboss wavo, kana kuti hazvisi normal? Ngatitaurei navo mucomment section. Thank you very much vadiwa vateereri nekusarudza kutandara nesu panapa pachannel yedu. Thank you very much. Make sure before you leave munosiyawo like as well as you comment as well. Ndichadzoka zvekare neimwe episode very soon. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.